Una ferere, si taram din antufacem, din abugam cire fekare cu ceanu yangu. Nasi, didi cu half his stomach king onions. De carima ma varieties maviri, ma white onions ne ma red onions. De catinga are ma seedlings, ndika planta. Ma beds angu two, one natural sparsely populated, the other one is densely populated area. As you can see, my onions are they are promising. Ari kukura. Ah, akakura iwe beetroot. They are now ready for harvest. Another about 6 months kuti atange kusvika panguva yekuharvesta. This is my first harvest in the year 2022 in my king onions. Kubva zvandakatanga kuita zvegardening ndakaona kuti ndiri kusevha zvakanyanya uye am benefiting zvakawanda wanda. Chekutanga, ini nevana vangu tava kuziva kurima michero yakasiyana siyana. Takarima zvakawandisa kubva zvatakatanga kurima. Number two, kuita gardening unorelaxa. Uno enjoy your peace of mind. Declutter your mind paunenge uri chita basa mugadi kana kuti kana ko uchiona zvirimwa zvako zvichikura. Number three, kurima itori a gym yausina kumbobudisira mari. I gym inokupa marewards. Number four, ini nevana vangu tava kuziva kunobva zvokutya zvedu. Hapasisine kuti ukabvunza mwana kuti tomato rinobvepi anoti rinobva kushop. Number five, ini nevana vangu tava nemaskills akanga angori dormant tisingamashandisa iye zvinoizvi we are improving our skills each and every time. Ngatimbodzokerai tione vana vachidzura mumunda maonions. Takarima mared onions nema white onions. Osetino mafarira vana vangu akawanda zvisingaiti maonions aya. Tinoita mwedzi akawanda tichidya. Mamwe maonions ndinopawo vamwe vandinogarisana navo mucompound mangu. Mamwe acho ndichatakura ndoenda kunopa hama yangu inogara kuHarare. Unozodei ha maonions usina mari yawaburitsa. Mova nenguva yakanaka, endai munorima hama dzangu. Zapera. Ungano kidzi.